Bad Sound Production, baby. No. Waba. Yeah, it's Mr. P-Sod Outer Bluesley. Vana wangu no kwara mbora. Ndotoda. Andibovenda mziya nyamwe zvaita sei nyamwe nzareka uya njangendi naye. Andibovenda mziya nyamwe zvaita sei nyamwe nzareka uya njangendi naye. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Kunza uyu yakambira uno wakaitsika dzake ndomudisisa mwana weni moyo wese. Ndiye achanga achindibikira achindiwachira achinditira zvose zvandinoda. Ndadana naye nemwedzi yakawanda mwana uyu chimbomuone kuti akamira sei. Anoyera soko anobva kugokwe mwana uyu ndomudisisa zvechose. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Ndinodarare ndinorara, ndinoda gare pandinogara, ndinoda fambe pandinofamba, ndinoda geze pandinogeza. Semukadzi wangu wandinoda, ini semurume wake waanoda. Ndapedza kumukisa nekumutsvoda, iye achinyepedzera kamusada. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Kunza uyu yakambira uno wakaitsika dzake ndomudisisa mwana weni moyo wese. Ndiye achanga achindibikira achindiwachira achinditira zvose zvandinoda. Ndadana naye nemwedzi yakawanda mwana uyu chimbomuone kuti akamira sei. Anoyera soko anobva kugokwe mwana uyu ndomudisisa zvechose. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Mama uyu ndiye muroora wenyu wandauya naye. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Ari pamoyo pangu mwana iye ndiyo wanduda kutorora kani. Kunza uyu